But you know what? Jesu aikwanisa kuenda kwaanoda. Chaakanodyira dina ndiani mupupu naZakeo. Because Zakeo was seeking repentance. Jesu haana kuenda nopiwa mari naZakeo. Akangonodya chete. Aida kungodya chete. Akanogara naye pasi mupfumi yeye. Tanoedza kudza kuti anotogara pasaidi pawo iwawo. Ngavasanzi Jesu akatonosarudza kunogara naye for that time. Akadya naye that time. Abatomuudza kuti mari yako iyi haina kuchena. Kana paina wakakwereta chibva watokwereta chibva wadzosera times 2. But hapana chakaipa kugara nempinga. Aiwa, hatisi kuramba kuti ugara nadzo. But at the end of the day, until you see where you're going now. It's not about you are now looking down upon Zigo arakagara pasaidi newe because haana chainacho. Chauri kuda imbiri yekunzi ndandakagara pasaidi nani. Yeti ini ndakapfuma pamweya. The blessing is Scott up. Unogara nani koyoti nashakataure chokwadi. Inini, do you know what I do? This is what I do personally. Mixed reactions happening of Elon Musk being named number one partner for the Rhapsody of Realities by Christ Embassy. Yes, today we are going international. Yeah. Elon Musk being the biggest contributor. Yes. Rhapsody of Realities, Christ Embassy. What's your take on that? Well, that is what happened. He was named. We can't say he is right now, but we know that he was named as the number one partner for the Rhapsody of Reality. I think most of you know the Rhapsody of Reality. That's pamphlet that you get every month from Pastor Chris. Daily devotionals you'll be reading, very, very inspirational, something that can help you kickstart your day. So what happens is those Rhapsody of Realities you are given for free if you are not a member of Christ Embassy. But Christ Embassy members, they don't get them for free. Like here in Zimbabwe, if they want to donate, let's say 1 million copies in Zimbabwe, it's not like they get 1 million copies from Pastor Chris Nigeria. They buy 1 million copies from Pastor Chris and then they will donate them. So every donation that you see of a Rhapsody of Reality, it's actually a paid copy. Someone in your area has actually paid for that Rhapsody of Reality. So every year they've got awards for those who are top partners for that Rhapsody of Reality. When I was attending Christ Embassy, I almost won an award for being a top partner. It's Chino University of Technology. Did you know I went to university? You're telling us. It's questionable. Oh, it's questionable. But anyway, so a partner is a sponsor. He sponsors, let's say, 10 copies, 20 copies, and those copies, they are distributed. So Christ Embassy, as big as it has got many international partners who are not even part of the ministry. That's where you have got the likes of Prophet Hubert Angel. He's a partner there. You used to have the likes of Strife Masiwa. He used to be a partner there. And now we are shocked. Elon Musk is named as the number one partner, which means this year, or that month, if I'm not mistaken, I'll get my facts correct, but for that declared period, Elon Musk is the number one. He's the one who sponsored the most. So you can imagine how much, maybe 5 million, maybe 10 million, or something of that sort. And they declared him as brother. The number one partner is brother Elon Musk. I didn't know Elon Musk is a brother. Brethren in the church. So he was declared. But now there were mixed reactions from the Christian community. Many who couldn't believe that Elon Musk can be a partner. And not only a partner, but a partner of a church in Africa. A lot of people couldn't believe. Some were inspired by jealousy, of course. Hey, if Elon Musk can have party a Christ Embassy, a Christ Embassy, because in Pinga energy, Pisa. And others, they couldn't just believe because you know Elon Musk for who Elon Musk is. He has got his worldviews which are not well aligned with Christianity. How can he partner? So we had Dr. Abel Damina.
Dr. Abel Damina alleged that Elon Musk did not partner with Christ Embassy. Elon Musk does not have anything to do with Christ Embassy. That was just trickery, that was treachery, that was dishonesty. Hanzi zvakaita Elon Musk akangogadzira algorithm re-Twitter kuti vanhu kana vachiposta Christian material inopusha more chine chekuita nechechi. So by that virtue, marapsod of realities on Twitter material yacho yakabva yatanga kupushika, and then they just declared him as the number one partner, whereas he was not the number one partner. Prophet Hubert Angel, now you know Prophet Hubert Angel is the number one spiritual son of Pastor Chris, and whenever you attack Pastor Chris, you don't need Pastor Chris to defend himself. Prophet Hubert Angel will come for you. And he said there are many people that the man meets he does not even talk about. And then I meet a lot of people, heads of states, what, and I don't even talk about that. So why would you doubt that Elon Musk can talk or can be associated with Christ Embassy? Do you think with Elon Musk he partnered with that sort of reality? Because if he had not, I think he's so powerful that he would have pointed out. He would have distanced Say, himself. yeah, but don't use my name over this. The fact that he's quiet about it, or his organization is quiet about it, it means somehow he partnered. Or maybe the noise hasn't even come to his attention. Or maybe it's of no use to him. Eh, what He we are doesn't talking even want about. to be part of it. Someone who took one post by Twitter, rent 15 million impressions in less than a day. And how many Christ Embassy members do we have in the world, to say the least, from Africa? This is what I think. The conversation should never be about Elon Musk being a top partner or not. The conversation should be, ukaverenga Bible, I think it's Philippians 1 verse 8 or Philippians 1 verse 18, that whether the gospel is preached in truth or in pretense, we rejoice in the fact that the gospel is preached. Ska whether Elon Musk mukristu kana haasi, whether Elon Musk akabvisa kana haana kubvisa, whether Elon Musk akashandisa X kana haana kushandisa X, ma-Christians, they should rather be celebrating kuti shoko rasvika into the ends of the But of the world. who would have contributed more? I have my last $5 in my pocket. That's between me and poverty. And I contribute that, and you have taken out 5 million out of your $184 billion. Who has contributed more? That's a very, very important question, and it points out how people have missed the mark. Why? Tichazonopiwa mubayiro kudenga. I've got so much respect for Pastor Chris. I've got so much respect for my church anoita ma-awards, yes. Ada kumotivate vanhu. But kana uchita seek the praises of men, if you are seeking the praise of, anzi uyo achapiwa mubayiro nemuprofita, mubayiro wakatowana. Uyo achapiwa mubayiro nevanhu mubayiro wakatowana, achatowana. Ma-award ekudenga uchazonoawana rini. You get what I mean? So, yeah. Takutaura ngezve if yamhosva kupfuma, you must know kuti kupfuma a blessing from God. Saka if you can be awarded uri pano panyika, why not? Kupfuma haisi mhosva. Handiti? Yes, but awards auri kuwana panyika ipapo. Ndo pandiri kuti ma-award aya, why are you getting them? You are getting them because wakapfuma. It's recognition. Bible rinobva rati, imi munoti kana munhu mupfumi, kuna James asi munhu mupfumi akapinda muchechi, munhu unomupa pekugara pamberi. He is earning a class, a seat because of kupfuma kwake. Bible rakazviramba. Handiti? Ndo patiri kuti But my blessings aiwa ukatozonyatsotarisa kupfuma mubhaibheri, handiti kunotarisa kutopinda mudenga. Ndo panozonzwa Jesu achiti it's actually far much easier for munhu murombo than kuti mupfumi apinde, because mupfumi anenge zvitori nani kutoti ngamera ipinde nepachi. Jesu panozoti woe unto you who are rich here on earth, woe unto you, mune nhamo imimi wakapfuma. Ndo panenzi na Saint Flow takambotamba nhamo kunge rugare. But don't forget kuti mubhaibheri meme mune madzimambo anga akablesswa zvokuti ana Jobhu vanga vari ngamera ngani, and ngamera tayo ringa semagonyeti kamazoewa. Saka imagine kuti Jobhu anga akapfuma sei, but anenge achitaura zvakanaka nezvaMwari. Ndo paunobva wachinzi naPaul, hanzi I count those things as loss for the excellence of the knowledge of Christ Jesus. Ndo patiri kuti nzwanzo kana upfumi hwako hwakuita kuti iwewe uwane front seat muchechi,
upfumi iwowo wacho wrong. Ndozvikurambwa nebhaibheri kuna James. Tinzi nemuchiti mupfumi akapinda Yes, munomugarisa kumberi. tiri kubvumirana manje. Ehe. Pfuma but ninipa. Kupfuma kuna kumbobvira kwashata ziko. Pfuma but wakaninipa. Ende usapanze kuti unazvo ka. Ipfuma yako yopuwa naMwari. Wakaromba here. Ayo. Wakapuwa naMwari. Hauna uromba. Saka ukona mubvunzo wabvunzwa manje naTinashe. Hanzi mumwe munhu anenge abvisa $5 from $50 yainayo. Elon Musk obvisa 5 million from 298 billion yainayo. Arifanana number 1 partner pandiani. The fact that you are talking about him munotoziva kuti anayo. Aiwa. But my point here is inini mari yandinayo muhomwe mangu inini yakupedzisira yekuti even ndakaibvisa panapa ndakaenda kubank hakuna, ndakaenda kumba hakuna. The only money that I have is $5 in my pocket and I want to give it out. Iwewe une 190 billion wobvisa $5 and you still can't feel the pinch that you have 5 million and you can't still feel the pinch that you have taken out 5 million. Ari kunzi anyatsopa apa ndoupi? Ndo patinoti manje Jesu dai ariye aita ma-awards aya. Tinashe. Pane kupa ne-stupidity. Zvinhu zvakasiyana. What do you mean when you say stupidity? You got $5 between you and death. Yes. And you want to give that away. Wambofunga here kwakuti uchadye imsu iwe. Zvaitika mazuva aJesu Tinashe poizi yacho unogona kusvika kumba kwazara mafuta eoil. But is this But now wazita mazuva ano stupidity. So which means nowadays people are not controlled about what the Bible tells us to do. They are controlled about the day-to-day lives. That's what we are talking about. Ona Tinashe. Ndo patiri kuti dai Jesu anga ariye judge wema-awards aya. Ari kupa ma-awards. Pane muchechi vanhu vaibvisa. Jesu ainogara pavari kubvisira pacho. Handiti. Pakauya mumwe mukadzi akabvisa 5 cents. Akanzi apa kudarika chi? Vese imi. So ane $5 abvise kekupedzera. Ndiye anofanira kupiwa award. That's what I'm asking kuti inini because ndinengori ne $5 ndo yandapa but ndaipa kuburikidza nerudo. Inini ndine 20 billion ndaipa because I've got excess. Ndo patiri I just want to give. Ndo proportionality iyoyo yatiri kutaura iyoyo. Yekuti chinhu chawakwachura chabva pamoyo pako here. Yes. Because you are taking from the little that you have. Mumwe munhu is taking little from the plenty that he has. And that little yainayo kwauri, it's plenty. So nobody know this war award system and it will create a class and those who feel like they did nothing. Because kana pane mumwe munhu wangu ndeuyu Tinashe. Wapa $5 yawinayo yese. Waipire chiwe. Ndaipa because inini moyo wangu uri kunditi ipa. My heart is telling me to give. And do not boast about tomorrow, for you do not know what the day might bring forth. Yes, because when you go back to the Bible, vatoona kuti vakapa vaya angari maparables. Vaitopira kuti chive chidzidzo. Could trust in the Lord in everything that you do. Yes. But iwewe nowadays, une $5 Tinashe, unoziva ndo $5. Hauna chekudya, hauna chekuita sei. Would you give that? Yes, because Mwari ndiye andipa mweya wacho nepfungwa nerudo rwacho kuti ndipe. Rega ndipe, he will do whatever he can for me to live. Maybe nini kutenda kwa pakasvika muprofita uyo. Patisani, pakasvika muprofita uyo. Obva asvika obva ati, mune chimoto chanzi chanchatsara changu inini nemwana kuti tidye. Muprofita obva ati, ndipei nditese? Ndidye. Andikuona ndandasora ndituvhurire ndipei ndidye. Andandakamira tidye tine mwana tifero ndipei ndidye. Vanga vasina kana plan apa. Destiny yavo yanga ringori rufu. Either vachadya vachaita serango ringori rufu. Saka they had no choice. Pauya munhu uya. Ndoka zvakafanana kana ne $5 sika. Usina plan ndosara kuti ipere. Kutenda kwangu kunenge kuchema. Saka nawo iripo ndekuti vanhu vari kupa nekuti vari kuwana iri kuti vari kupa nekuti vari kuda. Tinashe hapana munhu ari kunyatsopa nekuti ari kupa nemwoyo wese mazuva ano. They give kuna Mwari the excess. What they don't need, that's what they give. Hapana munhu anoti ndinemba 100 ndipe imba iyi kuna Mwari. Ndo zvatiri kutaura ka. Kuti saka apa yokupedzisira yainayo. Ne apa achiti ndine excess. Apa nerudo ndeupi? Patisani patara zvoti hapana munhu ari kupa imba. I want to tell you a story yakamboitika kuChrist Embassy kwataipinda uko. Mumwe munhu vanhu vanga kuti vaipa imba. Vapa imba. Vozoita sober. No, I want my house back. Saka vanga vakuti that's what I'm trying to say. Munhu anga kuti akapa kuti watoona kuti handichisina inini. Yes. But vanhu vanga kuti vakapa muchecha nditi. Bible because vananyanyopa pane paimba deep worship. Wenza omba tiji ndikubeja imba nditi. Aimba atogara atosainiswa nditi. Omba hanzi. Bible mama mumwe yamati mukomba imba. Chisainai kuti imba muzoya muchiti muita se. So people, they are really taking from my excess. Why? Because people, they no longer believe.
pane ari kutaura kuti hanzi guys kune vari kupa zvekuonererwa especially vane mari ava vamwe vari kutoita competition muchechi asi havasi kupa nemwoyo chaiwo kuonererwa chete ndo pandataura paini kuti inini ndasara ne$5 hapana munhu anomboda kuonererwa ne$5 paine vanhu vane ma10 billion ndo pandiri but I'm giving out of love. Ivo vari kupa zvekuonererwa vacho handiti they are being allowed to the system handiti iri kuvatindira kuti vaite sei zvafanira kuti munhu akasvika ine mari hoboka anenge agara wamashure but kana yapa time yekupa yaya akasvika obva anopa kana 4,000 US handiti haadzokera anogara wamashure anotogara kumberi aiwa antonzi yamugari apa yamugari padhuze achiregerai kudzokera kugara saka muri raitere baba munhu apa mari akaona angonotonamatira mufundisi zvakakomedi kamakenjo kake mufundisi wasvika kana kwambokaona vakunamatirwa mufundisi saka toti here vazhinji vari kupa nekuda kutsvaga mbiri munoziva shumbaka kune vanhu vane mari somumachechi zvokudaro zvokuti kana yanguva yekuti kuvhotwa kutsvaga bishop munyowani vanotoenda kwavari kutoisa ani bishop munyowani ubatayo chimbondisaiwo inini asvika palevhuro rokuti mari yakutonga zvinhu zvese imari isina kutenda itinashe imari yecontrol but ndozvokurambwa nebhaibheri anzi munhu kana ine mari munonomugarisirei kumberi nekuti ane mari munhu ndaagari kumberi nekuti ane chiporati chekuti anoparidza toda kuti aitese azo stage inge iri padhuze munhu ndaagari kumberi handiti because ndigogo hatisoda kuti vasimuke vachitadza kuti ase kuona munhu ndaagari kumberi because ipresent worship toda kuti vange vari padhuze nestage vachidi handiti kwete kuti munhu anogara kumberi because akapaka lexus banzi bhaibheri riri kuzviramba na James hanzi ko ivo vari kupa ava vanodiko kungopa vanotambura kwete kupa kuchechi aiwa kuchechi tofana kupaka kuchechi ane distribution chaiwo ukatarisa zvino iwo machechi inonzi yapastor Christori Angel Prophet vatone zvavo zvanotoita tukaisa ona nagogo kwakati Christmas yo chatoona sayoja itori ne inonzi chi yemagaba inochengeta ningi vana vari homeless handiti so iwe instead yekuaccuse machechi kuti ne ari kupa vanhu kuchechi handiti wadi kutora vanhu vacho vanotambura vanogara chi kunzvimbo idzodzo dzinochengeterwa vanhu vanotambura nechi nemachechi machechi akudhara ichengetere vanotambura azaja ichiri kuchengeta but haikuchengetere umba kwako kutozwa security guard kuti usapinde baba pachechi aiwa ione kuti wachengeterwa pachechi kuGlenview apa ndipe kunamatira pasi pekuchengeta vanhu tokuendesa kwamutare that will bring us to the point chechi yange iri nzvimbo yekunamatira nekuchengetwa kwanoshaya chikafu waichiwana muchechi zvese waizviwana muchechi kana uri munhu anoshaya but manje munhu ada kushayira kuGlenview tinokuendesa kwamutare. That will bring us to the point yekuti let's talk about the treatment of rich people in our churches versus what the Bible says. The rich people, how are they treated when it comes to church? They are treated like mini gods. No, they are treated like sponsors. They are treated like promoters. But no, they are oiling the engine of the church. I want to tell you something that happened to Baba Guti kuma 1960-70. Vaenda ku Bible school ku America. A rich man came, but I'll give you buses, I'll give you this, I'll give you this, I'll give you this. And do you know what he did? He was supposed to answer day and day because that was a big offer. And but vakaenda baba vanonamata mwari bhavati ukatera munhu inini chi ndikubva ndakusiya. I will be your man. Go and teach on kuZimbabwe kuti vashande matarenda. Ndo vanhu vachata se ndo vanhu vachakombora kuti vasponsor chi handiti. I want you to compare and contrast that reaction yakaitwa naBaguti kuma 1970 nereaction yakaitwa nemapastor emazano maprofita emazano even ekuzayoja acho when a rich man comes and says kuti ndoda kukusponsai. They don't even go and pray about it. They will just testify. You know ninguyane Maria akauya akati arutipa zvakati mwari ngaakuzwe. You never ask whether God is okay with it or not. Vanhu tu vakatongozvigona. Baba Guti vakazvigona. Ini ndakazvigona pana vanhu vada kuuya kuzondisponsor. Ndikati no. God is my man. That's why you see I'm still here. But at the same time at the same time do we have people, those who have got money, who humble themselves when they get into church? Pavanotonzi aiwa imimi uyai mugare kumberi iyo varamba akuti no I'm comfortable kuno kuchaunga. Kutoramba tinashika. Unototsvaga attention.
chingonogara wakanyarara. No, but kana ndichida kuenda unogara ka. Allow me to walk into church like anybody else and I look out for a corner that I want to sit. Not to say kuti masiti ekutanga aya ndiye vanhu vane mari aya. Kana uine mari paunondosvika kuchechi tomboti first time kuenda ikoko handiti. Vamwe vanhu vese vanonzi simukai uniki vaenzi nguva yevaenzi. Munobva kupi? Muna nemari atombosunza vangu yevaenzi. Unoona MC ari pastage. Nhasi ndafara ndaona mukoma batisani. Simukai kuti yaka maoko mhoresani. Pamunosungwa pepe. Ndona Asha zvitoyazo kutora mukoma batisani. Paside pamufundisi. Bwi. Pai panenge pakuitwa macompetition yekuti group 1. Problem yamurera i1 ndiye kuramba kuti munyika mune vanhu vanotorema. Aiwa hatisi kuramba kuti varimo. Ndo patiri kuti Jesu akati munozviitirei zvokuti vanhu vanorema munyika ivava munovatora munovagarisa kumberi. Not James mubhuku raJames. Zvakatorambwa. Humble yourself and you shall be exalted. But vatoripo vanorema ngatisazvira. Aiwa hatisi kuvaramba kuti varipo. But tochivacreatira here kuti 5 machairs aya ndo avo. Isusu vamwe tashaipa kugara unzi gari mirai panze muchechi. Vamwe vari tonomira pasi pemuti muchingodzwa shoko via speaker. Anzi kwedu kuchechi vane mari ndivo vanoitwa ma-elders, ma-deacon, ma-cell leaders and ma-youth leaders. Kana usina mari nyangwe uine zodzo oro una mwari muzhinji unoramba uri church member. But you know what? Jesu aikwanisa kuenda kwaanoda. Chaakanodyira dina ndiani mupupu naZakeo. Because Zacchaeus was seeking repentance. Jesu haana kuenda nopiwa mari naZakeo. Akangonodya chete. Aida kungodya chete. Akanogara naye pasi mupfumi yeye. Tanoedza kudza kuti anotogara paside pauyawo. Ngavasanzi Jesu akatonosarudza kunogara naye for that time. Akadya naye that time. Abatomunza kuti mari yako iyi haina kuchena. Kana paina wakakwereta chibva wadzosera times 2. But hapana chakaipa kugara nempinga. Aiwa hatisi kuramba kuti ugara nadzo. But at the end of the day, until you see where you're going now. It's not about you are now looking down upon Zigo arakagara paside newe because haana chainacho. Chauri kuda imbiri yekunzi ndandakagara paside nani. Yeti ini ndakapfuma pamweya. The blessing is Scott up to Zimbabwe. Unogara nani koyoti nashakataure chokwadi. Inini, do you know what I do? This is what I do personally. I would go for a situation where I would rather wait for the church service kuti ipere, and then I'll do and ano ndepi elder ndozomorisana ukapaki. Kwete kuti ndakutona kuti push and shove ndinogara ipapo. No. Iwe patisana kuti iwe tinashe mukamisira Scott naZigo apa vanogara naye. Handiti tese takagara naScott. Ndenda togarawo naScott. But because at the end of the day Andu kuona kuti at the end of the day vanhu chavari kuendera kuchechi havasi kuendera kuda vari kuda vamwe vazhinji vari kuti ndoda kukurumidza ndino. Yes. Zvavari kuda. But sitting with that person, what have you gained? Ndopati kuti it's not supposed to be so. Jesu panga akagara nembinga Zacchaeus. Haana kugara nayo achiti mudhara achimbosiya something. Haana kugara nayo achiti mudhara makapenga. Akatogara nayo achiti iwe mari yako haina kuchena. Zosora vanhu vakakwereta times 2. Aitoparidzira kuti itendeuke. Zviro kuti Jesu paakatobva pane mbinga yakatozosera yasisiri mbinga. Bosi kana wafanira kuzosera vanhu vakakwereta times 2 ka. It means kuti uchatopinda munegative. Saka iwewe kana waenda kunogara paside nembinga, mbinga yakuburitsa 5,000 ukanda chipo, uchaburitsa here dhora rako rakabvaruka rakarwa hondo rawinaro kuti ndora ndakubvisa kana kuti wakutonyara kuti uburitse yako. But chauri kungoda is just the status of sitting next to that person. Mukristu chayakagara paside nembinga anotanga kuudza kuti upfumi hwepanyika uyu hauna maturo uyu hazvibetseri pamberi paMwari. Unofunga kuti mbinga inokuramba wakagara paside nayo nekweda. But do you know that there are some people who are rich, who have got money. Anotopinda must church services almost every Sunday, but you never know. It's about knowing that it's not about being glorified. Nemunu. Because whether you are glorified or you're not glorified, the money still belongs to you. Do you know the strife masiwanga richiukresta? You tell us. A deacon. Kukresta members kwasiyana nekunana zvayo jana FM kuti madikoni anenge ari vanhu. Kukresta members madikoni ka vaombe. Anditi. Isusu madikoni ndo anoklina matoilets. Kukresta members manje madikoni madikoni kukresta members. Haumuwani mdikoni kuma assembly. Anto waninga kuma national level.
So ndoyandi kuti itrend rekuti munhu ane mari munhu ane mari ka mawani anozongoendeswa kudenga. Inini I should have been a pastor ka imwe chechi yandaipinda, but vanhu vaipromotwa ahead of me. Almost mari. Nandakasimba word, I was full of the Holy Ghost, but Saka can we then say kuti even ma-church leaders acho ndo anototanga nokutokanganisa nekuglorify munhu nokuti ane mari, ndo anototanga kana kutokanganisa. havasi kuverenga vhesi riri kuna James rekuti nei muchiti munhu ane mari akapinda munomhanyisa munogarisa kumberi. Enozvi munhu ane mari ka autonogara even pamatebho panenge pane masweets paipe nemaapple paipe anotonogariswa ipapa, animona. So the love of money ikatanga yambobuda muvatungamiri vemachechi, I think we can go somewhere. Anazigo anowana omukana machecho votenga wakana maland cruise because okay at the end of the day but kana mari iripo, why not choose it? aiwa tisi kuramba kuti mari yako unayo, but mari yako iwewe kana wasvika pachurch, because in church we are all the same. Andizika muchapedzisira makunamata mari zvaya zvinonzi hanzi the mammon is their god. Animona isi tofanira kuvimba naMwari kuti God is going to sponsor us, and when he sponsor us hatifaniri kunge tisina kuzvitarisira. But at the same time zigo saramba uchingonamata kuti Mwari ndokumbura mari, work for that money. God anokupa mukana kuti uishandire, mari haingouyi zigo, haingouyi. Haiuyi, which is true. Saka kuzonogara nembinga pasaidi ndokuti iuye. Ndara ndoneiyo mdara. Ikazo ndokushanda kwacheri kana kwaukumbira. Alright. Tisatapedza ka ndava nangoti pane kuna madzibaba kwandakaenda mamhanje apa, so vanhu vainzovapiwe marequesta wenyasha zvaruda ndikati chingotipewo nyasha dzokupiwa mota naweeknewa. Wakumbira kabisira pfada wangu aiuye. So at the end of the day ka anzi vane mari ndiwo ma-kingdom drivers. That's true. That's true. They oil the engine of the church. All right, let's put it to say kuti the five of us here tisimbinga dzacho mchurch, and then we decide to move out of that church. Saka mfundisa kutongoti akutovhara chechi kapasina chokuti gare makingdom, kana kuti akudzoka kuzokoshesa dhora rako riya raanga akumboshora. Pane zvisingachaitika because engine dzifambe inoda petrol. Ndizvozvo, but kune mamwe machechi asitorina kana mbinga, asi abvisa $20 musi uyo ndo mbinga yakatokosha. Angari ma-kingdom drivers aJesu ndianani? We don't know them because they are irrelevant. Vangani ma-kingdom drivers. Wakurasika zigo. Unoziva pama-disciples aJesu paive pange pane munhu aitobata mari aitodhila nemari. Mari dzaibva kupi? It means pane vanhu vaitodira mari. Hold on and listen to this. Wakurasika zigo. You are still listening to Capi Talk. It's 9 o'clock and it's time for the news.